nyaya yangu yakanaka pakudai 2007 ndakaenda kwaSabhuku ndikapiwa munda waSabhuku tiri vanhu vanokwana kuita vana. Ndapiwa munda nguva yese munda nguva wangu ichirima. Dzimai wemurume uyu achiuya achitokumbirawo pekuisa nyemba ndichimupa kundiisa nyemba. Kuzobva gore rine rapera rine muna Dhisemba pachirima wazukuru nemwana vakauya vachiti taona naNyamini ati sekuru vari kupi, tikati vari kumba mumunda mamuri kune mandemangu. Vana vakati motoenda kuna sekuru vaingorima. Kusvika vadzoka kwakuya kwandiri ndo nyaya yataurwa aiwa nguva yese munda ndichingodini yakuti munda ndasvika muri vana ndoona kuti paatori ini ndiri pamba iye anenge aitofamba achindiona angauya zvakanaka. Ndakanda kuti takuwega musi waisadza ndakasimukaima ndaenda paSabhuku. SaBhuku ndo nyaya yakataurwa naNyamini ari kuti munda pandakapiwa paya nepapa SaBhuku wakati ndazvinzwa togoona pazvichafamba. Tiripo pakare vakataurira munin'ina wavo anoitwa Russia tiripo pakare. Ndo nyaya yataura nawo kuri pati Russia akati kuiwana kuti pamunda pavo vakapiwa naye. Nai makapiwa naye ndikati vapiwa naSabhuku. Saka SaBhuku aikupai sei isu vana vacho tisingazivi. Zvakanaka ndaona chinhu changu ipapo. Ndaenda kumba. Ndaenda kumba ndagara kumba. Kwakadaidzirwa dare, ine dare remusha. Zvakanaka dare remusha rataurwa. Manheru atiwana kumafasiti. Ndakawana mupurisa achiuya mumba. Achizanyi muri kuti kana kudare mangwanani nehuku nemari. Ndokuona kuti dare rinositongwa chingonzwawo. Usiku ihwohuno mupurisa kuzondisunga kunge ndauraya munhu. Nehuku nemari ndinozviwana kupi usiku huno. Handiuyiba handina mari handina mukuku. Dare remusha takaenda tikandosvika paya tikataurwa paya ndozvataurwa nevava vati hana mari. SaBhuku akatoti iwo asi ndakazvitaura kuti munhu angandosungwe usiku huno kuti ngauye nehuku nemari zvakamboitika futi. Ndangoti hangu sezvasaitwa bvangazviitwa. Zvakanaka. SaBhuku akati zvino tototsvaka rimwe zuva rakanzi tozoonana musi wa 7 February handichazivi zvakanaka. Zvakanaka takauti 17 zvakadaro takabva tabva paya tagara kudaro. Saka ndokuchiona manje uyu ari kutaura kuti iwe baba vedu vakakupa munda isi hatizvizivi. Ndivo vari kuda kunditonga futi. Vanonditonga sei ndakapiwa munda wasingazivi. Asi takapiwa munda tiri vanhu vanokwana kuita 4. Utete, inini, iyo munin'ina wacho waiye mwana wababa munin'ina wacho namusaimura tiri 4 pamunda iyayo. Zuva rimwe chete. Kupazuku pangu pabva panyaya yashata ichiya zvakanaka ndakatagara. Titori pamba ndonzwa mombe dziri kurima munda. Ndakabvisa magwere mwedzi dzanga dzichirima nezvezvese kuti dziri kurima munda temangu. Zvakanaka. Mhuri yaye Nyamini yanga iri kurima munda. Tondobvunza munhu wemukadzi ari kurima nevana. Zvichanzi iwe matauriro awaita wakanga kutaura kana kuti wadai. Ndikaende Nyara ndakazoenda nokundoona paya ndido mombe dzakarima. Ndobva ndaona kuti nyaya paya toari zvakanaka kuti ndiende mudare. Ndinozwawo padare matadziro angu. Ndiri kudaro saizvozvo ndakawana futi mbudzi dzaparadza magwere mumunda wemunhu futi. Pane mukundi wari pamusoro pacho. Ndikadzimana ndikadaidza mujabvu akauya ndatoonawo zviri panapa. Nayo Chinyerera akauya ndamutoona zviri panapa. Handisi kutaura mhuri yangu. Nditaura ndakadaidza. Kusvika vauya taona handina kubvunza nyaya yembudzi dzakangonyarara. Ndichotendawo kwamambo ndondomupawo kwamambo pandakatadza nepandiri kugona. Ndo mashoko andinawo. Pandisina kunzwisisa hangu wakuru pasi. Makapiwa munda 2007. Wangu wa munda wechingani kuti mupuwe munda. Munda wemwana. Aiwa mati makapiwa munda munotaura semwana. Munda wemwana. Asi kana muchitaura nyaya munotaura muchibuda pachina uchindipani. Aparasika. Mapodza kuzwana. Omombo kubvunza. Kubvunza imwe.
Kuda kubvunza kuna vakuru pata kuti munda yamangapuwa muri fuma yanga iri minda yevana vanga vari vana vese hapana baipiwa umaibatira mwana uyu akabatirwawo nababa wake aiwa handiyepo munina wake akabatirwa namai ake mutete ndiye akanga aripo uri munda waiko wakanga wakunonga wakanga wakuwa kuti mazuva hapana munda unenge usiri wemunhuka iyo munda wamaigona uri vanhu mati 14 munda wani munda wanga uri mukomana ainzi Desmond Nyamini vanhu vana Nyamini ndo wamaigurirana aiwa hatina kugurirana takatogurirwa vamakagurirwa na baba Ashambao ingezuva muri mudari kwachamba kwadio dare remudhara yawo richitoripo rese havasati vafa vanhu muno umwe chete uinaye anoziva kuti makagurirwa naSabhuku akashaya kuti hatidi chitereke chimwe chisipo muno umwe chete here pagurupu remuinzoka muri vatongi vanokwana dare renyu rese riripo kunze kwemudhara yendi anenge akatsauka vanofanira kuziziva ivavo hamupani muri vairi kana makapana muri vairi toda kupaona mune umbowo here nezvinoda kuziva kuti vane umbowo here nezvavari kutaura nekuti apa umbowo hwekutanga vatotaura kuti munda ukwana ukwanyamini mapinda umbowo ndimi saka imii munawo here umbowo hunotaura kuti imii makabowa ndiani Remanenda mauya naye aiwa ndirakuuya naye zvemanenda Remanenda ndiyo akatonziye naSabhuku rei neni nevanhu vaya endai munovadimburira kumunda kupi uko sei zvanga ari Sabhuku yakandodimbura iwo munda iwo wamaidimburira uyu ndiye wamamangarira atoda munhu wasaita sekuziva kwangu munda utagwa nemurume munda wababa wangu mukoma wababa Nyamini Tizai mukoma wababa baba ivavo havana minda havana vana ndopandoda kusvika ipapo mama baba vangu vakabereka vakomana vari vaviri saka mukoma mukuru Desmond akabva azotama achienda kuwedza munda wamukoma munda wababa mukuru. Yes. Handiti bongo baba mukuru ndiwe muridzi womundu hausi wababa yenyu baba mukuru. taura Saka mukoma aenda kuwedza baba mukuru ndokusara ipapo. Baba mukuru avaigara kuSouth Africa ndokwana wako wakazongoshaira vari asi maiguru vakanga vari pamusha. Saka maiguru vakazotorwa vakuenda kuHarare semunhu anga akura ako anyama saidi zvakanaka kuHarare kuna mukoma waya Desmond. Munda wayo ndokusara uripo. Saka munda wasara uripo mukoma Desmond akazouya akutora marata anga akaturika imba yacho achibva wa baba mukuru avo akatama iye akugara kuwedza ndokwaakaenda nawo. Saka zvadaro uyo akanoudza Sabhuku kuti Sabhuku ini ndadi ndakawakira kwangu ndatama. Saka zvadaro Sabhuku anga aripo nguva iyoyo uyu muradzikwa uyu Mujarawiswa hatizivi kuti vakazvifambisa sei nevavo. Tangozonzwa kuti apa tadimbura apa kuti apa kupati tapa utete zvokuti vana mai nini vari kutaura vakatozoita zvechisimba kuti vakwanise kutotorawo uku mai nini manje mukadzi wababa munini ane mwana waari kutaura ndo baba mukuru ndo vane vana vakatama kuenda hwedza vakatora marata avo ndo pavaigara.
saka nurutonga nyaya yese yakaposera. Kana munhu akaenda kwasabhuku akuti ndakutama, munda hausari uri ground. Mutemo unoti munhu akatama panzvimbo, munda unosara kumaoko masabhuku. Munoziya here? Munoziya? Ndo pane dambudziko. Saka murutonga nyaya yakapera. Munhu anooneka sabhuku atitama. Kana aoneka sabhuku asara nemunda wake, akupa munhu asina munda munzvimbo imomo, iraiti yake. Ababa muri kutozviziva kuti pavaigara vakabva vapangidza chokwadi vakabvisa marata avo kuenda. Ende munhu anomhangara nyaya mwana wemunhu, noti mwana wakaba mukuru kana wakaba munini kana werudzi, vane vavo minda yavo. Makangoita violent, munosungwa mese, munoenda kustocks, munoenda kujeri. Laki maunzwa kuno kwa mambo. Kana mwana we azoona kuti zvashata kwaatama kwakaendeswa nababa, achida kudzoka kumusha kwake original, anotouya semunhu munyowani kusvika kuna sabhuku. Sabhuku ndaigara pamunda wakati baba vangu vakatama vakaenda vakadzoka. Ini sitana kuti azvitadza, saka tadzoka. Sabhuku amumuti wazitiri. Sabhuku anototi alright, pachine nzvimbo here inokwana munhu kuti agare. Kana pasisina hapana. Akagara makore mangana, maanenge akadii muri pamunda? Nofana kuenda kuma 18 years. Havana mbobvira vakaparima. 5 years. Havana mbobvira vakaparima mambo ari kunyepa. Ndini ndaitorimapa, havana mbobvira vakaparima. Tinongoti asi maane nguva yakadini? Mate. Maane nguva yakadini? Vapa vakaenda ipapo 2007 ipapo. Vapa pavakaenda havana mbobvira vakarima. 2007. Eno kwani makore mangana? 18. 18. 13. 18. Saka ndozvo zviri kuita. Paiwe mwana anipa. Neni. Manga mapapuwana. Wanga mapapuwana. Pepa makaparima avaenda. Imi makapapuwanani. Ini ndaimborima kasemunda wedu. Ati munda wababa wangu. Angosiri wenyu. Baba mukuru wenyu vakatama, munda ubva wangosara. Kwakubva vana vemunhu akatama, kubva wadzoka kubva watora marata avo. Kutaura kuti hatisine nezvekwachiduku. Iwe wakazopuwa nani uchitora, wakagoverwa nakanani uchitora pakako? Munda wakwamabhanga. Munda une munhu 1 ane nhamba dzake dzechitupa, ane pemiti yemunda wacho, ndiye muridzi wemunda nevana vake. Imimi muri hama dzacho. Ndozvakaita mutemo, ihama yenyu. Kana maakutoda munda, makaita zvekupinzana mumatare, hamuhwini. Motodzoka kwasabhuku motonyengerera sabhuku. Sabhuku kana azokunyimai moya kukumbira chikumbiro kwamabwe, totaura nasabhuku, asi unomuziya here? Unomuziya? Ndiani? Mwana wemunhu wataimbogara naye muno. Akaenda, akatoneka. Vana vake vakatouya kutora marata vakaenda. Uyu hatina dambudziko naye, mwana wemuno. Mwana wababa munini acho. Dare rinoseri rozokumbira ati manje mungaregere mwana achidzembereka, madini mudimburira. Ndo zvinoita tsika dzechivanhu.
chirungu mutemo uri stubborn. Mamunoona mezi matakagara mezi makagara matongo evanhu mezi hapana pasina dongo remunhu. Saka mungapfurirwe nevanhu vaiti munda wasekuru wako munda wani. Zvinongoperera pakutaurirana. Mukataurirana makawirirana no problem. Asi makaendesana kumatare you don't win. Ndo zvakaita mutemo uri stubborn. Tonzwa wangu vanhu vazhinji vachiti munda wambuya wangu munda wasekuru wangu havasati vatongana. Kana vakuzotongana chaiko kuuya mudare tinovataurira kuti ndaiperere pano toita izvi unondonyiswa kumberi kwamunofunga kuti nenda mberi chaiko. Mutemo unoti ukatama ukabvapo ukaenda, vakangwara vanoda panzvimbo paya vanosiya mwana ubva kwasabhuku ndichifunga kuti ndakusiyawo mwana wangu pano uyu ndonoita wakangwara. Ukaenda nevana wako mwana wabamunini kana mwana wasekuru ozwa achiti pamunda pedu hapana minda inopuwa sedzinza hakuna. Ndokunga ndingakubatsirei ipapo kana mada vachitaura mungatengeswe kusina dzimwe nyaya. Tisingatozivi kuti muridzi wacho akatama yakungoti pamwe munda kutotorwa. Uyu mwana ndo varidzi vemunda sezvaari kutamba, asi muridzi wacho akaenda akaoneka akaenda akadzokorora kutora marata mambembe ake ese akadini. Saka ndikuno kwachiduku chinechi chake chiri kushupa ndechekuti ava vanga vasinga havazivi kuti ndo zvinoita mutemo. Vari kutoti munda wedu wedzinza redu haupindwi nemunhu. Uyu ona mabhamu ndiwedu wangu wapiwa uyu Nasabuku. haana kupa uyu ega. Andorino wamwe akapiwa futi vatatu vasipapo. Chazonyanya kunetsa nhasi rino uchi Uyu akuda munda kweso kuwa imbori mauko. Uyu akuti munda wababa wangu. Aiwa no so baba. Handizvari taura. Wabake uripo anotorwa datoti mundu wababa munini wedu kutorwa. Taitonzwa kuti wa muna kupinzwa ere wana umwe ukabva mabhamu imomo hamwe ere pano 4 arimo. Arimo futi. Makapiwa. So akatodi sabu akagona. Sabu akatodimbura kwa mabhamu arimo mumunda uyoyo. Sabuku anogona. ndiani aye kakatimbura munda akanga Akatimbura munda nani? Ashaika. Manje ava baba kana vakatoziya kudaro kuti zvatipoo kwamabhamu yakatopera yakadaro. Pana nechekutaura pasina nyaya inenge yatopera. pane chauri kudai. Ndinoona kuti kugara kwacho tichanetsana mumambo. Wozi muona zviri kuitika paari uyu nepandiri inini nemudzi dzaari kutaura dzinedzi kugara kwacho mataura zvenyu hongu zvinobati kugara kwacho kuchanetsa nekuti uyu paari nepandiri vatara nyaya yembudzi aitira nyaya yemondo dziri kupinda mumunda make haana mbudzi yaka aiwa nekuti utakomplain nekuti hausi munda wako aiwa komati kuchanetsana sei. Saka naye mambo munhu akaona matsimba embudzi munda make anongondedza iye ari papa Amusoro. Iyo imwe nyaya yekudyisirana. Iyoyo kana makadyisirana kamunoripirana. Because amhangara akaenda kumadhumeni anore madhumeni anotoringai magwere akadya. Ndo matongero anongoita kuti bhadhara munhu. Kana dai wakapindapo iwewe unongodyirwa futi.
pachine chimwe Wapindi. aiwa pasina